Muri Zimbabwe makadiko yezi tiri kusangana zvakare mukati mesondorino. Mwari watigonesa, Mwari watichengeta. Yes nhasi tiri kupinda kuunit J kuchitungidza musha mukuru. Ndiri kunosangana namukoma Devine Mukombwe vanofamba nechikwata chinonzi Anaconda Boys. Album ravo rinonzi Simba Negavi, ndio muimbi wedu wesondorino makadiko. Chirongwa uchipasina nyuchi munochipuwa neni wenyu Mafaro. Takanyanya kutarisana nekuunza vaimbi kwamuri mutinzwe nhoroondo dzavo, vari kubva kupi, vari kuenda nekupi, vachiri kutanga here kana kuti vagara varimo mubasa. Saka panapa ndine debut album, rega ndingovhura hapwa mukoma Devine vakanga vari kutibatisa vakati for 10 years vane 10 years dzavakasenza namadzibaba mukoma Nicholas Sakaira. Saka muchazonzwa vakutaura, handisuswa namabhodhoro panapa, handiti right. Saka panapa tinoda kuti tiipinde paalbum yavo Simba Negavi. Pandoda kuti nditore kambo kanonzi My Journey. Rikatinganzo kambo kacho mubva wafila munzwa kuti vanofamba vakaita sei. Makadiko tikusangana pachirongwa uchipasina nyuchi yanguva yekuti titaure nemuimbi wedu wesondorino mukoma Devine Mukombwe and the Anaconda Boys. Mudiwa wangu My Journey, ndinokutenda kuburikidza nezvaunondiitira. Mudiwa wangu My Journey, usiriwe unobikira nekuvachira, nezvikona ndiri ndaga here. Kudai usiriwe unobikira nekuvachira, nezvikona ndiri ndaga here. Ndinovavarira asi zvimwe zvinorema, saka ndati zvinotoda My Journey. In touch with the best online station, Zenit Radio, bringing you nothing but the best. Zvinotoda My Journey. Ndabva kumushando anganditandadza ndiani, saka ndati zvinotoda My Journey. Ndingava ndabva kumushando anganditandadza ndiani, saka ndati zvinotoda My Journey.
une wako paunoti ndewako anokupa rudo achikubikira chimuitirawo zvaanoda mukadzi wako chimubatawo zvakanaka afarewo varume vaenda kumbira nzeve dzenyu kana une wako paunoti ndewako anokupa rudo achikubikira chimuitirawo zvaanoda mukadzi wako chimubatawo zvakanaka afarewo kangu kamoyo kakaperera pana maijeni nekuti zvandiri zvino ndimaijeni vanondibikira nekundiwachira nekuchisa miponi kuti ndionekere pane vamwe kangu kamoyo kakaperera pana maijeni nekuti zvandiri zvino ndimaijeni vanondibikira nekundiwachira nekuchisa miponi kuti ndionekere pane vamwe kana une wako paunoti ndewako anokupa rudo achikubikira chimuitirawo zvaanoda mukadzi wako chimubatawo zvakanaka afarewo varume vaenda kumbira nzeve dzenyu kana une wako paunoti ndewako anokupa rudo achikubikira chimuitirawo zvaanoda mukadzi wako chimubatawo zvakanaka afarewo kangu kamoyo kakaperera pana maijeni nekuti zvandiri zvino ndimaijeni vanondibikira nekundiwachira nekuchisa miponi kuti ndionekere pane vamwe kangu kamoyo kakaperera pana maijeni nekuti zvandiri zvino ndimaijeni vanondibikira nekundiwachira nekuchisa miponi kuti ndionekere pane vamwe
kubva kunzwa yezi ndo kambo kanonzi Jeni kutendana wanodanana baba namai nezvamunoitirana mukati meupenyu hwenyu kuti zvinhu zvenyu zvifambe. Anzi ama mwana ini ndakanga ndiri munhu anongopfachura ndisina kana chiremera, asi pandakakuroora takabva tabatsirwa nemwana mukomana, zvino ndakunzi baba nhingirikiniri, iwe wakunzi amai nhingirikiniri. Madzimai akadzigisa vamwe vanhu, ukaona vamwe vanhu vanobhabhauka chinotanga ubvunzwa ndechekunzi akaroora here iyeyoyo. pakaipa yes ndokamba kari kubva paubva musimba negavi mukoma Devine Mukombwe, muimbi wedu wesondo rino sungura kumberi kwekumberi. ndiri kuvabatana zvangu varimo muunit J muchitungwiza umo. Rega tidzoke paubhamu, tida kuti tore kamba kanonzi ngatikudzikane, iyambiro dzega kubvira pane kamba katarova ikaka nekari kuteera zvakare ngatikudzikane. Farirai kambaka debut album itsva richangoburwa riri kupisa debut artist zvakare. Aiwa kune kwavakamborova vakazoona kuti tofunga vaibva vakukwanisa kuzvimiririra vega. Rega tikanzwe kambo ngatigutsikane mukoma Devine Mukombwe. You're locked on to the hottest station, Zimnet Radio. Shatawana kujwa kama mwanani kutukazika isina muganga tinoti namo yangu yekunwa chichuku asina chikiri wachikudiko. Shatawana kujwa kwa maneru sadza nederere tinoti namo yangu kuseva nederere arara nenzara wachikudiko. Imba yekugara tinayo kumbeze rekufuka tinoti namo yangu kufuka rimwe chete kuvari kurara mubhiriji wachikudiko. Kugara tinayo kumbezere kufuka tinoti namo yangu kufuka rimwe chete kuvari kurara musambuko wachikudiko.
tichikanganwa vanoshaya, vanoshaya vachasvikawo patirerende. Chatinogona kuongorora vanowana, kupinda zvatiri tichikanganwa vanoshaya, vanoshaya vachasvikawo patirerende. Chatinogona kuongorora vane mota, tichikanganwa kuti varipo vanoshuvira, kuti dai varivo vane bhara ratinaro. Chatinogona kuongorora vane mota, tichikanganwa kuti varipo vanoshuvira, kuti dai varivo vane bhara ratinaro. Blazing the steel. Bring the heat. Mix it non-stop. Non-stop. With the hottest DJ. ndataura ndikati kambaka ndeke kungotipa yambiro kuti yeuchidza kuti naye wediwe muupenyumo ungagoti zvishoma zvavo inazvo izvo zvotadza kutenda seiko ngatitendeka denga ratenda denga towedzera zvakare zvedu ungataura kuti anzi nhamo yangu yekunwa tii tsvuku kana kuti tii ine malemoni ko asina shuga
asina kana mvura yacho, asina kana pekutombodzisira mvura yacho kuti aibike tii, anozoti kudini? Ndokamba kanonzi ngatigutsikane mukoma Divine Mukombwe nevakomana veAnaconda Boys album ichecho inonzi Simba Negavi. Zvabva zvachitipa kuti tichibatana navo manje. Mukoma Divine makadiko. Yes, ndinokugashirai pachirongwa huchi pasina nyuchi. Mungade here kukwazisa vatereri mubva mangotizivisa kuti anombonzi Divine Mukombwe ndiani? Ndinokuchingamidzai vateereri mose neuwandu hwenyu wakwanisa kuteerera chirongwa chinechi chiri pamhepo panguva ineyi. Divine muimbi akaberekerwa kuGuruve, iko zvino zvaari kugara kuchitungwiza kuUTJ nekudawo kwemabasa. Divine ndiye munaye pachirongwa nhasi uno. Ndakabarirwa kuChitsungo, kuGuruve uko ndikakurira kuGuruve zvekare kunova kwaMucherengi paMudhindo apo. Ndikaita primary level yangu paMucherengi primary, ndikazoita secondary paChifamba high school. Mazuva anaya unongonzwa vari kutaura kanzi waiziva, indobva ndawedzera kuti waibata. Yes, kaka kuGuruve makadiko, anzi maMucherengi umo kwaMudhindo ndokwavakakurira ikokoko. Muri kungoziona kuti tinobata kwese tinosvika kwese, unana njanja kwese uku takapfuura kwese tichibata tichitaura nevaimbi veikokoko. Saka nhasi tiri muGuruve makadiko. Pana cheuka here kuti Guruve yainzi chii, mazita asati azuchinjwaya nekuti chinhoinda izoti yainzi Sinoya. Kaka angari mazuva acho. Aiwa, tinotenda nehurukuro nhoroondo yekutizivisa kwamakabarirwa, kwamakakurira nekwamakadzidza. Mungade kutibatisa here kuti zvekuimba izvi zvakazotanga rini, zvakauya sei? Ndingati muchidimbo kuita zvekuimba izvi ndakatanga mugore ra2007 ndichijoina kubhendi ramadzibaba Nicholas Zakaria. Ndakashanda navo ndichiridza rhythm guitar. Ndakashanda navo kwemakore 10 muchirungu. Ndikazosiya muna 2017 ndichibva ndazofungawo kuita rangu damba refu idzva ndofunga muna 2019 ndikazoriburisa muna 2020. Iko zvino ndingati ndaakuimbawo ndakazvimirira, ndopa ndakaburisa damba refu rinonzi Simba Negavi. Pane vamwe vakanga vari kuzondibvunza sikanzi koma Mafaro, vaimbi sei musingazombovabvunzawo kuti sei vakabva kune zvikwata zvavanenge vari kushandira vari? Pane zvinenge zvaitika here kana kuti zvinenge zvazodini? Ndikati aiwa, isusu zvatinoita manje ndezvekuti nyaya dzakadaro idzi sometimes vamwe they don't feel very comfortable, havanyasona zvakanaka kuti vazvitaure pamhepo. Asi inini chandinoziva zvakangofanana nekumabasa kwese uko. Pamwe unogona kutsvaga basa nekuti kwaitawo zvitsva, kana kuti sevaimbi vazhinji vangu anenge anzwa kuti ndaibva ndakwana panapa ndakwanisa kuzvimiririra. Saka aiwa, papapo musazonetseka zvenyu, hatizombobva takavabvunza unless kana vachidawo kutongosheyawo zvavo kuti vati no ini ndakaridza nanhingi, takabuda mune zvakanaka, kana kuti takatsikana konzi, whatever. Kana vari free kuzvisheya, aiwa no vanozvitaura, but kana vasiri kunge vari right nazvo kuti vazvitaure, ndopamunoona aiwa isusu hatibvunze zvedu, isusu chedu kuda kuziva kuti muimbi wedu ndiani otitaurira nhoroondo yake. Yes, mukoma Divine vari kutaura kuti vakashanda namukoma Nicholas Zakaria madzibaba for 10 years, asi vakazochionawo kuti aiwa vanenge vaita sei vasisira, vakuchikwanisa kuzvimirira vega. Ndosaka vakatiburitsira album riro ratakabata rinonzi Simba Negavi. Mukoma Divine, bhendi rakamira sei? The Anaconda Boys. Bhendi pari zvino richine vanhu 5 kusanganisira neni wacho. Sezvo richiri kutanga kudai, palead apa neparhythm ndichiri kubata hangu ndega. Imwe rhythm yozobatwawo naNodzambaranda. Asi nekufamba kwenguva tichange toda mumwe munhu pane imwe rhythm apa. Then bass guitar rinobatwa naShepherd Shapilo, kuti sub rhythm inobatwa naKnowledge Nodza Mbaranda.
koti pama back vocals apo anoitwa Isaac Summers, baba vg. Koti drum rikutsigirwa iro Chale mukomana anobva pamangwera apo. Ndo mamiriro akaita chikwata pari zvinezvi. Hachichiri chidiki zvacho asi tinovimba chichakura. Yes, chikwata maziviswa kuti chakamira sei. Anaconda Boys tinotenda newe machinda muri kushanda nawo iwayaya ngazvirambe zvakadaro, makatanga zvakanakisisa album rakanakisisa, makanyatsokwenenzvera zvakanakisisa. Ndinodaro kuti vari kunzwa. Yes, muri kupa kutenda. Rega ndikuzivise kuti musakanga nokusubscribe kuMafaro Huchi pa YouTube, uyezve mukoma Devine vane YouTube channel yavo, munokwanisa kuenda moita subscribe. Chazvinonakirawo ndechekuti mukasubscribe ikoko munokwanisa kuzovabatsiridza kuti numbers avo akati kwiri vanokwanisa kuzowanawo something from the YouTube channel. Saka please subscribe kuMafaro Huchi, musubscribe wo futi ku YouTube channel ya mukoma Devine Mukombwe. Manzi dzavo idzodzo vakatodzikanda pa YouTube. Yes, munokwanisa kudziwana ipapo. Right, ko mune makolabhera makaista amati maita nevamwe vaimbi, be it maprojects enyu mimi kana kuti maprojects avo, maybe mungade kubva mazotibatsira zvakare kuti music yenyu yakagashirika sei. Ndinoziva kuti kune vamwe vaiziva kuti mairidza namadzibaba, asi kuzoitawo rudhende rweZimbabwe ruzhinji rwanga rusingazive. Vari kutambira sei mumanzi wenyuyo? Pari zvino inini hangu handisati ndane vamwe vaimbi vandati ndambobata navo, asi ishuviro yangu kuti ndinokufambawo kwenguva ndinge ndichibatanawo nevamwe vaimbi, nekuti mukubatana imomo mune zvamunosimbisa pamimanzi. Kune mamwe mafans achateverawo Devine, maybe nekuda kwemuimbi nhengi. Kune vamwe vachateverawo muimbi iyeye nekudawo kwaDevine. Saka ndinoona sekuti kubatana nevamwe zvikuru sei munyaya dzekutsikisa mimanzi kune zvakunopa, kune tsigiro yakanyanyisa. Kune vamwe mafans anozoguma akukutevera nekuda kwemuimbi waunenge wabatsirana naye. Music iri kutambirwa se-first album kudai, ndisingatozvitarisirawo, asi chinhu chinondifadza chaizvo kuti music yangu iri kutotambirwawo zvakadai. Nokuti ukatarisa kana ma-comments anobva kuvanhu vanenge vachititanzwa music paredhiyo, ukatarisawo even ma-followers angu paYouTube, nekuti music takaisa paYouTube iripo nepaSoundCloud iri kuwanika. Saka ndikatarisa kana ma-followers acho akawanda zvekuti ndega ndirogutsikana. Ndoda kutenda Mwari naizvozvo nekuti se-first album yatambirwa. Izvo ndozvo zvakanakira kuti munhu ukaburitsa mhanzi dzako vanhu vanozvigamuchira, uyezve makarongeka mukoma. Ndo chimwe chinhu chandoda kuti ndikuudzei kuti inini pandakangoti turu chete, kuti turu key 1 chete lead yenyu chete, kambuka ndakatanga kurova kanonzi waive uripi, iroro chete rakabva randondizivisa kuti apa pakagonekwa apa, abva mazopinda kuvhokawo kwachona zvese bva zvaita perfect. Aiwa, zvakanaka izvi. Yes, kune vari kutanga kunzwa muimbi watiri kukurukura naye nhasi ndimukoma Devine Mukombwe, vari muUnit J kuchitungisa. Ini ndiri kuno zvangu South East of England, DZ Studios paZimnet Radio. Chirongwa chinechi tiripo pakusumudza vaimbi, tozivana nevaimbi vedu. Saka takabata album ravo rinonzi Simba Negavi. Album riri kuwanika, vati mhanzi dzavo dziri paYouTube, unokasadziwana. Kana uchidawo zvako zvakare kuappreciate kubuda kwemusic chaunochiita manje ndechekuti unowabata wowaisirawo mbichana paEcocash, paWorld Remit, kuti vadzokere zvakare mustudio kungoappreciate manzi yavo, nekuti ukaenda paYouTube uchangodownloada zvopera zvakadaro, handiyonakirwa. Asi muimba achada kudzokera zvakare mustudio. Rega tidzokere paalbum Simba Negavi. Toda kuti titore kambo kanonzi Sorry. Hanzi kune vamwe vanhu vakamborovana vavaitana sorry zvikatoita bho. Pane vangu vakamborambana, amene kuti angarambwa ndiani akati sorry, vachibva vazodanana zvakare. Nevamwe
vamwe zvavakaita manje vakambobirana zvinhu bhati sorry vachibva vadzoserana pakaipa rega tikanzi kambo sorry kubva kuna mukoma Devine Mukombwe muimbi wedu wesondorino. Kana ndichinge ndakuganya pamushamwari ndikakuita vosori undiregerere mumwe wangu. Kana ndichinge ndakuganya pamushamwari ndikakuita vosori undiregerere mumwe wangu. Kana uchinge wandiganya pamushamwari ukandiita vosori ndakuregerera mumwe wangu. Kana uchinge wandiganya pamushamwari ukandiita vosori ndakuregerera mumwe wangu. Mukutamba tinotatsirana ndozvo zviri muupenyu. Pakutamba tinotatsirana ndozvo zviri muupenyu. Ndikakuita vosori ndanyevenutsa moyo wako. Ndikakuita vosori ndanyevenutsa moyo wako. Ukandiita vosori wanyevenutsa moyo wangu. Ukandiita vosori wanyevenutsa moyo wangu. Iwe ushamwari wakanaka unoendeka muupenyu. Iwe ushamwari wakanaka unoendeka kweupenyu. Are you listening to the station for every nation?
tikazvitarisa rakabatanidza vakawanda vakambotukana nasi vari kuwirirana vakamborovana nasi vari kutamba vese vakamborambana nasi vari kudanana shoko rekuti sori rakakosha kwatiri tikazvitarisa rakabatanidza vakawanda vakambotukana nasi vari kuwirirana vakamborovana nasi vari kutamba vese vakamborambana nasi vari kudanana sori rakakosha kwatiri tikazvitarisa rakabatanidza vakawanda vakambotukana nasi vari kuwirirana vakamborovana nasi vari kutamba vese vakamborambana nasi vari kudanana The only station that brings you pure entertainment. tikazvitarisa rakabatanidza vakawanda vakambotukana nasi vari kuwirirana vakamborovana nasi vari kutamba vese vakamborambana nasi vari kudanana
waiziva kanyaya yacho hanzi kana ndichinge ndakukanya mumwe wangu ga unandiregererawo ndikakuti sori isoko rekuratidza kuti ndazvininipisa ndacherechedza pandakatadza unondiregererawo shuwa tinoda kuti tiregererane mukati meupenyu aikona kuzoramba wakasungirira hanzi anoramba akasungirira muroyi ukaramba wasungirira munhu akakuti sori ka hanzi unenge wakuita mworu muroyi akomana akatini varoyi kokutaura ka tinotaura kwatinoswera ndo zvatinotaura zvekwatinoswera tinenge tazinzwa mumaraini umu tichinzwa zvedu ndo zvatinetakesu vashamarari tinosvika pane gurumwandirana vanhu tonzwa zvedu masasa muri kutaura unzwa waiziva bolato hanzi ukasungirira godo uri muroyi kaka tobva tazvibatawo ipapo toziva kuti ndo language yacho pakaipa akambo kanonzi sori kubva kuna mukoma divine mukombwe muimbi wedu wesvondo rino yes album itsvaitsva inonzi simba negavi rine 6 tracks mukoma divine inini pamwe chete nevateereri tingada kuziva kuti munonyora sei dzimbo idzi munorota here magadziriro andinoita mhanzi yangu ndingati handiroteswe handirotswe asi kuti ndinongogadzira through magariro atinongoita musociety munharaunda ndinogona kutoongorora magariro anenge achiita vanhu ndotogadzira song even patine tichitotaura nyaya tingava takagara kana tiri vaviri kana kuti takawanda as a group zviya mukutaura nyaya imomomo ndinogona kutokugadzirirai song tiri kungotaura kwatei tichiita ikoko ndingati ndo magadziriro andinoita masongs netsika nemagariro ngounawo kuti vanhu vari kuzvifambisa sei mukugarisana kwavo ndo magadziriro andinoita masongs iwayo. Saka hama dzangu muri yeZimbabwe munoda kuzogarisika zvakanaka yes mungaziva kuti pane vaimbi pakati penyapa muregedza zvekutukana nekuti munogona kutoagadzirisira dzimbo ipapapa yes vanoona kugara kwevanhu kwavanenge vachiita mafambiro ari kuita zvinhu mukati menyika mwari vari chibata mukati mevanhu zvinoita kuti vakwanise kuwana manzi zvekurota aiwa havarote musazofunga kuti vanorota havarote kana vatorara hakuna zvekurota mumanzizve aiwa kokufara zedu muri yeZimbabwe tiri pachirongwa kuchipasina nyuchi neni Mafaro wacho ndiri kunoti South East of England DC Studios Zimnet Radio munotibata pa www.zimnetradio.com tiri internet radio station 365 days 52 weeks pagore saka every day chinenge chakatochaya chakaherereka ndo pamunotibata ipapo zvirongwa zviripo mavhu nemarara vashamarari varipo chirongwa chinechi munochiwana musi chishanu wega kubva pana 12 midday masikati kusvika pana 3 p.m. yes tichikurukura nevaimbi kudaizve saka mukoma divine thank you so much nenhoroondo yamatipa iyoyo kuti munonyora sei mungari kuchibatisawo here kuti album pamunotanga kurekodha album kana kugadzira album rinokutorera nguva yakadini uyezve mungade kubva mazongoti tsanangurirawo here kuti iro album ratakabatana naro simba negavi iri rakamira sei? Kugadzira album kuritanga kusvika ripere kusvika pakuti taakuenda kunotsikisa mustudio inini zvinotonditorera gore rese nekuti ine ndichida kunyatsobika kukwenenzvera kusvika ndanyatsogutsikana kuti iko zvinoraibva zvekuti kana tikachipakurira vanhu hatina kunyara mazviri saka rinonditorera gore nekuti zvizhinji zvacho ndichongoita zvangu ndiri ndega ndichigadzira zvinona mavocals magitari acho then kana ndakuzotorawo vakomana zvizhinji ndenda kutoona kuti ayo zvasara izvi ndogona kungoti vakomanawo pane paari kunzwawo oisawo zvaanenge achinzwa musoro make asi zvizhinji ndendagadzira saka ndingati zvinonditorera gore rese 12 months. Album rangu rekutanga iri simba negavi rakamira sekudai. Track number 1 inonzi ngatigutsikane, track number 2 inonzi yosawi, track number 3 inonzi sorry, track number 4 inonzi zuva repiri, track number 5 inonzi waive uripi, track number 6 inonzi yo my journey. Album simba negavi ndakaritumidza kuti simba negavi nekuda kwokuti zvanga zvakaoma panguva yacho
ende naiko zvino zvichiri zvakangooma but tinovimba zvichanaka kuburikidza nemi vateereri, kuburikidza nemi vatsigiri. Ndinoti naMwari tinosvika chete zvichanaka, asi kuoma zvanga zvakaoma zveshuwa. Ndisingazivi kana makamboita come across the word simba nederere. Zvakafanana nekunzi munhu ramba uchingodya sadza nederere chete nekuda kwekushaya. Uchingodya sadza nederere chete uchingonzi simba nederere roro. Panenge pakaipa. Ndo zvimwe chete zvona simba negavi. Kuti munhu unenge wakarembera uchinyatsoona kuti pandiri pakoma apa ndikadona mahwani chaiwo isadza ndiri kuwira mumunzwa kana kuti ndiri kuwira mugomba kana ndiri kuwira mumoto, kuti usawire ipapo uri kuramba wakabatirira pagavi. Saka ndo maomero anga akaita situation yacho kuti tizosvika pakutsikisa. Saka ndosaka ndakaritumidza kuti simba negavi. Isusu tinobva tadedzera kuti zvakanaka zvakadaro, uyezve ndozvazvakanakira. Ndinogara ndakazvitaura pane vaimbi vese watinenge tasangana navo, ndakupirawo zvangu kune vateereri kuti ndozvazvakanakira kuti muimbi akauya akatsanangura mamiriro akaita album rake, kuti zita racho rakabva rakabuda sei, nzimbo dziripo, zvese zvinobva zvazonyatsotipa kunzwisisa patinenge takunzwa manjichi manzi dzichirira. Aiwa, tinozvitenda mune vari kutibata pachirongwa. Yes, uchipasira nyuchi muna Mafaro chete promotions, kusumudza vaimbi veZimbabwe, kuunza vaimbi veZimbabwe panepenyoro paZimnet Radio pachirongwa chino uchipasina nyuchi. Nhasi tiri muUTJ kwaseke kuchitungwiza uko ndina mukoma Devine Mukombwe vanofamba nechikwata chinonzi Anaconda Boys. Album ravo itsva debut album rine 6 tracks rinonzi Simba Negavi. Yes, right, mukoma Devine, tofambira pamberi nechirongwa. Mukuonawo kwenyu neexperience yenyu sekutaura kwamakaita kwatakamboita kuseruko muchiti makambodhonza murimo muindustry umu, ndezvipi zvamunofunga kuti imimi zvingada kuti zviitwe kuti mhanzi yevaimbi veZimbabwe iende pamberi? Apa tiri kutaura mhanzi wese, tisingati sungura, dancehall, gospel, muchongoyo, Jerusalema, wese unonzi musambo weZimbabwe, kuti ukwidziridzwe kuenda pamusoro, kuti ubatanewo nedzimwe mhanzi dzatekeshera pasi rose. Ndezvipi zvamungafunga kuti zvingada kuitwa? Chandinofunga kuti chingaitwe pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe, ndinofunga kuti dai veNational Arts Council nemakurukota ose anoona nezvemimhanzi dai vabatana vagona kudzorera mamusic gala edu ekare aya. Iwayo magala iwayo ndinoona sekuti anosimudzira zvakanyanya zvikuru sei kuvaimbi. Ndisingarive kuti magala haachaitwa, mukatarisa makore apfuura aya tisati tapinda muchirwere chakauya ichi cheCovid-19, unotoona kuti magala anga akuitwa ipapo neose ari kuitwa izvezvizvi mulockdown imomo, magala online aya zvasiyana nemagala aitwa kare. Magala iwayo aitwa kare aisimudzira zvakanyanyisa kuvaimbi. Ndingati zvakafanana nekurima muriwo mugadheni zviya, ukasaushambadza kuti ndine muriwo vanhu vakasaziva, unongosvika pakukomba urimo mugadheni imomo. Asi ukaushambadza vanhu vakaziva kuti unorima muriwo, une muriwo wakanaka so, muriwo wako unotengwa, newo wakutosimukira pakutengwa kwemuriwo wako. Saka ndingati ndo zvimwe chete zvine kuvaimbi vanofanira kushambadzika kupinda muvanhu, saka kuti vazivikanwe nevanhu. Mapefomero aunoita, ndingati zvaunoita uri pastage nekugadzira, ndingati vanhu kuti vazoziva kuti kune zvichauya, zvimwe zvacho zvinotozikanwa through magala iwaya, zvimwewo zvichizikanwa through kuredhiyo. Saka magala zvekare anobatsiridza futi kuti vaimbi vashambadzike, mukushambadzika ndo mukusimukira. Ngati ndo zvandofunga kuti dai zvagona kuitwa izvozvozvo. Ndizvo zvamuri kutaura chaizvo zvakatonaka izvozvo. Ndakatombozvinzwa, ndakatombozvikurukurawo futi navamwe vaimbi vakati dai zvanga zvadzoserwa izvozvo izvi, kuti tinobatsirwa neNational Arts Council kumbounganidza vaimbi vachingorova magala akadaro, zvinoita kuti vaimbi vaitwe showcased, handiti vaitwe showcased
ita slip of the tongue ipapapa. Aiwa no tinotenda shuwa nemaonero iwayo. Tinodaira kuti vanoitawo arts national arts munyika yedu iyi dai tikakwanisa kuzosvitsawo meseji iyo kuti ndo zviri kukurukurwa nevaimbi izvi. Pane here zvingarongeke kuti tione kuti vaimbi vedu toramba takasimudzana navo, nekuti vaimbi handiri kunyebera vaimba vakawanda vanorova mhanzi dzinonakidza vazhinji vacho vari kushaya kupublicizwa kuti vabude on the map. Nyaya iripo ndeyekungoti vanenge vakuzikanwa, vanenge vaita mahitsi ivavo ndo vanoramba vakungosekireta mazita avo ndo akungofamba nawo, asi kune vari kusumuka vari pasi apa. Saka isi ndo zvatinoendawo totsvaga manjewa vari kusumuka vachona tobva tavaunzawo palevel yedu, kuitirawo kuti vana vezimbabwe mavanzawo moisapo zvichiendapo. Musakanganwa kusubscribe kumafaro huchi pa YouTube. Yes, ichange yapa YouTube iningirikini interview tikanga tangopedza chete mocheyawo zviende kumberi uko. Musakanganwa kusubscribe yes pa Mafaro huchi uyeze usubscribe ku channel yavo Mukoma Devine Mukombwe varipo pa YouTube ipapo channel yavo iripo, mo subscribe ao. Yes, vakakwanisawo kuita the required number yema subscribers zvinochiitawo kuti vawane something from the YouTube. Right, Mukoma Devine tinoramba takatsika ipapo inspiration. Makainspire nani kuti muzopinda mune zvekuimba izvi? Vaimbi vakandiinspire vazhinji, ndingati vakandipa manyemwe akaita kuti ndizoitawo muimbi. Kunoti vemuno muZimbabwe haine ndoteerera gango remusic. Gango, kana ndichiti gango ndinoreva kuti music yakasiyana siyana, zvimusambo zvakasiyana siyana zvemumhanzi. Muno muZimbabwe tine vachiri kurarama nevakatisiya vakandikonzera kuti ndizoitawo muimbi. Ndingati kune vachiri kurarama tina mudhara madzibaba Nicholas Zakaria na mudhara Macheso baba Shero. Ayo madhara ndo vakanyanyondipa kuti ndiite zvemusic, nokuti mukatarisa kana musambo wangu ndoko wakangorerekera ikokoko, zvokuti ndinotoshuvirawo kuzotsikawo mavakatsika. Kozoti kune vakatisiya vakaita sa Leonard Dembo, ndiye watonga imoyo. Kozoti mudhara Tuku Oliver Mtukudzi. Ngati vese ivavo vakandi inspire kuti ndizovawo muimbi. Tichinobuda futi kunze kwenyika, ku DRC kune vaimbi vakaita sa Werason. Kozoti kune ane music dzekudhara idzo vana Alan Kunku na Salomon. Kune mamwe malidi ikoko andinofarira kunyanya zvikuru sei kumanotse lead yairohwa na Dalik Moko ikokoko. Tozoti Lucky Dube. Ngati ndo vaimbi vakanyanyoinspire kuti ndizovawo muimbi nasuno. Inini ndobva ndati zvangu waiziva waibata. Yes, inspiration vakaitwa inspired ni number of artists sekutizivisa kwavaita. Rega tidzokere paalbum Simba Negavi, tinoda kutora kamba kanonzi Sawi. Ana Sawi miriko here, tinozoti ana Sawi vazhinji vanopanana mazano vachidzorana mukukanganisa vachidaro vachishanda pamwe chete. Rega tikanzwe kambo Sawi muriko here ana Sawira, simudzai maoko tikuona iyi.
vana vako vane kodzero dzavo zvavari vana vekuwana pamusha pemurume iwe hamuna kodzero yekuvadzinga pamusha zvaugere pamba pako une kodzero dzako naiye murume vako ane kodzero dzake uzoti vana vako vane kodzero dzavo zvavari vana vekuwana pamusha pemurume iwe hauna kodzero yekuvadzinga pamusha vanoende piko zvakari kumadzi You can never go wrong with Zimnet Radio. zvawalekuita sawi vakanganisa vana vaugere navo ava vanoda kupodzwa marwadzo ekufirwa namai zvawalekuita sawira vangu vakanganisa zvawalekuita sawi vakanganisa vana vaugere navo ava vanoda kupodzwa marwadzo ekufirwa namai sawira wangu wakanganisa zvawalekuita sawi wakanganisa vana vawakawana varipo pamusha vanoda kukanganiswa pfungwa dzekufirwa namai zvawalekuita sawira wangu wakanganisa zvawalekuita sawi wakanganisa vana vawakawana varipo pamusha vanoda kukanganiswa pfungwa dzekufirwa namai
vakanganisa vana vaugere navo ava vanoda kupodzwa mapato ekufirwa naamai zvawave kuita sawira vangu vakanganisa zvawave kuita sawi vakanganisa vana vaugere navo ava vanoda kupodzwa mapato ekufirwa You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. zvawave kuita sawi vakanganisa vana vavakawana varipo pamusha vanoda kukanganiswa pfungwa dzekufirwa naamai zvawave kuita sawira vangu vakanganisa zvawave kuita sawi vakanganisa vana vavakawana varipo pamusha vanoda kukanganiswa pfungwa dzekufirwa naamai waibata waiziva. Yes, ndo iri kutambika panapa akambo kanonzi sawi kubva kuna mukoma. Yes, mukoma Devine Mukombwe baba marawo ichaicha runonzi Simba Negavi kambo kanonzi sawi. Yes, vari kupayambira kuti ana sawira unosvika pamusha warorwa pechipiri kana kuti iwe une vana vako uri kuuya pamusha murume ane vana vake una kodzero baye kuda kuti uzodzinga vana ivavo pamusha ipapo. Ngatibatane zvakanaka nazisawira pane soko guru chaipo ipapa pasoko rinovaka. Yes, farirai kambaka musakanga nosubscribe kuMafaro huchi pa YouTube nekusubscribe kuchannel ya mukoma Devine zvakare pa YouTube ipapapa. Vari kuti bata tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi pa Zimnet Radio na Mafaro wacho ndiri kuno zvangu South East of England TZ Studios. Right. Mbichana tinosvika chete tombotarisa pama challenges. Ndizvipi zvamuri kusangana nazo zvinemesa musoro mukati mebasa rekuva muimbi? Matambudziko atirosangana nawo machallenges ari muindustry ndeyekuti pakugadzira mumhanzi paya pane vanogona kuuya patiri tichiriesa, especially vakomana vanenge ndichiita navo. Ndiri kutaura ndakanangana nevakomana vanenge ndichiita navo. Mumwe unogona kunzwa kuti haana kuuya nekuti anga achimboita maricho kwaangana. Izvozvo zviri kuwanika kuburikidza nekuti hatisati taane zvikwanisiro. Zvikuru sei kunyanya kwandiri inini handisati ndarongekawo zvokuti ndingati vakomana kana vari kuriesawo zviye ndinokwanisa kuvapa zvingadiwa kumhuri dzavo. Saka unoona kuti mumwe munhu anenge achibva mumba make muine nzara, kuti azosiye muine nzara futi hazviite. Pamwe akutomboenda kunoita tumarichoko. Saka ipapo pakurongeka apa handisatiwo ndaita se ndarongeka zvangu. Then nyaya hombe ndeye ma-instruments zvekushandisa, zvikwanisiro zvebasa. Izvozvo
Handizive kuti Mwari vachatipindura nemupinduro upi sezvo vanopa nenzira dzakasiyana siyana. Asi kuti pari zvino zvindifunge kuti ndichawana sei mainstruments yazvizvo, handisati ndaane kana pfungwa yacho kuti ndichazviwana sei. Asi tinongovimba tichawanawo kuburikidza naivo Nyadenga. Vane mupiro wavanoita wakasiyana siyana. Apa painini ndo pandinochiuyawo ndakukumbira kune mhuri yeZimbabwe kana kune anyone achazosanganawo neaudio ineyi, wangonzwawo zvako kuti ya appreciate manzi yeZimbabwe nechinonzi kubatsirana, nekuti kubatsirana kwatinoita uku ndo kunonzi kudemonstrata God is love. Ukabatsirawo munhu ari kushaya, Mwari anokublessa, ari kureceiva oblessa, ene Mwari anofara kuratidza kuti tiri kuita exercise zviri kureva soko ravo kuti tinofanirwa kubatsirana in all situations. Saka kune zvavo vanongonzwawo zvavo kuda kubatsira vaimbi. There is the request, Mukoma Devine vari kutaura kuti vafunge kuti mainstruments vachawana seika pakatoipa, asi chinoitika manje chipo chiri mavari ndo chinovatuma kuti varambe vachiita sei, vachikwira mukwidza. Nerimwe gore vachateremuka chete, zvinhu zvanaka. Debut album ravo iri hakuzviko kuti ndopa vachagumira, vachatoramba vachitiburitsira dzimwe mhanzi even zvinhu zvakaoma kudai izvi. Saka kana kune vari kungonzwawo zvavo kuti in any form of help uchida kubatsira muimbi weZimbabwe, kwete Mukoma Devine chete asi vamwe vese vaimbi, please you are free to do that, and mufunge zvinhu zvinoappreciateka. Tiri kutendai zvakanyanyisa, rega nditokutendai on behalf of muimbi, musati mazviita. Gomana ivi tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ndina Mukoma Devine Mukombwe muunit J kwaseke kuchitungiza uko. Right, Mukoma Devine, manzi iri kutengeseka sei uyezve vangada kuiwana vangaiwana sei kubva kwamuri? Kune here maoutlets ari kutengesa music yenyu kana kuti muri kutongofamba zvinyi nebhegi racho muri mega? Madhiski ndiri kutengesa ndega, handina kwandakaendesa kuti anomaketwa. Saka nenhau yekuti handisi kukwanisa kufamba pari zvinezvi nekuda kwelockdown iyi, ngati ndakangokwanisa kungosuplya munharaunda matinogara muno muchitungisa chete, ndo maakambotengwa tengwa. Saka izvezvi takangomirira kuti maybe lockdown ikapera taakuzvitangisa zvekare, nekuti anofanira kupinda muvanhu. Madhiski aripo. Vatsigiri veAnaconda Boys, ndinoda kuti muzive kuti music iri kuwanika pa YouTube iripo. Munodownloada pa YouTube, munosecha Devine Mukombwe and Anaconda Boys, munoiwana yese ipapo nepa SoundCloud iripo. Vanenge vachida kuti titumirane even pa WhatsApp tinogona kutumirana. Namba dzaDevine ndo dzinoti 0773 450 181. Ndodzokorera zvekare 0773 450 181. Sekunzwa kwamaita manzi vari kutengesa vega uyezve vane access to internet, munokwanisa kudziwana pa YouTube nekuSoundCloud. Yes, ndo kwadziri kuwanika ikoko nepanhamba yavo yavataura. Yes, ini ndega nchiwedzerawo nhamba yangu inoti 07861783929 07861783929 UK code. Undibata ipapo kana uchida kuti ndikonekte naMukoma Devine yeka. Mukoma Devine vakakonfirmawo kuti wavaisirawo mbichana, vanogona ndidai wa Mafaro ndikandirewo manzi kuna muchinda uyu tobva takanda. Ndo zveduwo izvozvo zvatinogona zvatakabuda takapfumbata izvozvo. Saka ngatisapotanei vaimbi veZimbabwe, ngatisapote vaimbi vedu, ngatisumudzanei tichifamba tichienda kumberi zvakadaro. Mukoma Devine, ndikatimuona mustudio munopinda mega here mimi? Ndakanyanya kutarisana nekumavhocals uku nekuti ndine vaimbi vandati ndanzwa kuti anopinda ari ega mustudio ozviitira ma lead vocals nema backing vocals acho zvichizokavana pakatapa. Imimi ndo zvamunoitawo here kana kuti imimi munotoda kuti pange pane mumwe anenge achitoitawo backing yakasiyana nevoice renyu? Pakuimba mavocals ane master awo akasiyana siyana. Tine bass, tine soprano, tine tenor nealto. Saka pamazita ese andadoma apa, alto iyi
kwandiri haibude. Voice rangu harina high pitch. Saka pane zvimwe zvinenge zvisingadi high pitch ndinogona kuzvibheka kana tiri kustudio. Asi pese pane pachidiwa high pitch pese nenda kutotsigirwawo. Ndo panenge pakupinda Isaac ipapo, baba Viji. Andambotaura vaya. Pane mumwe muimbi wandakambokurukura naye akati aiwa iye anotoprefer kupinda ari yega mustudio nekuti zvinochibatsiridza kukata makosti. Asi sekutaura kwamaitawo kuzoshuwa kuti pane vamwe wekuti panenge pachida high pitch. Imimi kana musiri kusvika noti racherorwa munotoda mumwe zvakanaka zvakadaro. Yes, zvinofamba nebasa muchisvika tichisvika muri Zimbabwe. Ndoramba ndikuuchidza tiri pachirongo chipasina nyuchi muneni wenyu Mafaro ndiri kuno South East of England DZ Studios paZimnet Radio. Munotibata pa www.zimnetradio.com. Tiri online radio station atibatike konana frequency modulations ukuba aiwa tiri pa online. Saka unotoda internet yakasimba ungogoogle zvako ipapo kuti Zimnet Radio obva wasangana nesu 365 days 52 weeks mugore rese tiripo tichirova kwete zvekutamba. Vashamarari varipo, zvirongwa zviripo, isu ana Mafaro tiripo, tinosangana musi Friday kudai izvi. Right, Mukoma Devine ndo muimbo atinaye debut album Simba Negavi vari muUnity J matiri kubatana nawo muchitungwiza. Mukoma Devine kumusha kuri uko kuguruve uko kwa mdindo ya meno zvakabatana nokudhuze runana chifamba skuru ikoko kwana mucherengi uko. Yes, ndiko kuguruve tinokuchingamidzai zvakare. Right, mungoma mungade kuti mbotita run through here matricks ari pa album iri amene kuti mungade kutsanangura mbichana here pamusoro pa maijeni ngati kudzikane, sorry, sawi, ziva repiri, waiwe uripi, nekuti ndo mazita edzimbo idzi amene kuti kuda kuti ininiwo nevatsigiri tizonyatsonzwisisa kuti chii chakazoita kuti dzimbo idzi dzibude dzipuwe mazita iwayaya. Pamatracks ose ari 6 ari paalbum iri, paalbum Simba Negavi, ndichitsanangura muchidimbo zvaanoreva zvandaizama kureva. Track number 1 ngatigutsikane. Ndaedza kureva kuti vanhu tisashore zvatinopiwa naMwari, asi ngatigutsikane, nekuti mukugutsikana imomo totenda Mwari vanotiwedzera. Kuti ukatarisa ngatigutsikane pane pandakatoti chatinogona kuongorora vane mota, kushuvira kudai ndine mota iyi, wangu kushuvira kunodiwa kuti dai uine zvakanakawo, asi wambotenda here zvishoma zvacho zvawinazvo, nekuti kune ari kutoshuvira kuti kudai ndine bhara iroro rautori naro iwewe, uchishuvirawo kuti dai ndine mota. Saka chekutanga tenda, then Mwari wozowedzera. Track number 2 sawi. Ndinoti kune madzimai ose ari muwanano vakazopinda imba inenge ina mai vakasiya vana vakashaya, ndingati inenge yawanano yechipiri. Apa ndaizama kukurudzira kuti tisashungurudze vana nekuda kwokuti vakafirwa namai, asi ngatingovatorei sevana vedu. Izvi ndainyanyorevera kune madzimai akapinda mumba munenge imba ine vana vakafirwa namai. Track number 3 sorry. Ndaireva kuti mukazvitarisa mukugarisana muupenyu tinotadzirana vanhu, hapana pasingatadzirani, mungava mumba, mungava kumabasa, mungava muchechi chaimo, vanhu tinogona kutadzirana. Asi unogona kutodzora hasha dzemunhu akutadzira nekuda kwokuti wangoti sorry, asi ukati iwe watsika pamusoro petsoka yemumwe munhu obva watongoti zvine basa rei, ndione zvichizopera mushenyi. Saka wedhi rekungoti sorry, izwi rekuti sorry rakangokosha so kwatiri tose. Track number 4 zuva repiri. Isongo yandaikurudzira vanhu tose nekuti hapana munhu asina kuberekwa, tese tine vabereki. Saka apa ndainyanyokurudzira kuti ngatichengetei vabereki, ngatiyeukei kwatakabva, kwete kuzongoda kuitira vabereki madana
vafa vatisiya, wakutenga makofini anodhura, takutenga zvimafuta zvokuzora zvinodhura. Ndoona sekuti zvinenge zvisina kana chiyamuro pazviri, asi kuvarangarira kubva vachiri vapenyu usvikawo pakuonekana navo, maybe ndo vanenge vatanga kufa, kungoonekana navo mune zvakanaka wabvira kuvachengeta vachiri vapenyu, ndoona sekuti makomborero anowanda. Track number 5 waive uripi? Isong yandakaimbira mudzimai wangu nekundikurudzira kwaakaita kundipa chiremerera, ruremekedzo rwaanondipa. Ndotoona kuti mumwe munhu, ndingati chiko, ndazvarwa patsva, to be born again. Ndo zvandakaita pandakaroora. Saka ndinoti kune vese vakaroorwa vachinyatsoona kuti mudzimai achinja life yako, zvinongodawo kungotendwa. Track number 6 maijeni, isongo yandairumbidza zvekare kumudzimai. Ngoti mazita zvawo ndo andaingopesanisa, handina kuzodawo mazita chairo, asi mudzimai zvekare airehwapa. Kuti maijeni ndo vanondiwachira, ndo vanondibikira, ndo vanondiainira kuti ndionekere pane vamwe. Saka ndingati ndaipa kutenda kumudzimai wandakaroora, kuti vakadzi avo vanotigonera. Zvisi zvose zvatinogona kana tiri tega, zvimwe zvacho zvinotiremera, asi ukatarisa kana uchinge waroora waane mudzimai zviyezvi, zvimwe zvacho zvinoreruka. Saka zvinongoda kutendwa. Ndingati muchidimbo ndo zvirevo zvemimhanzi iri patrack, iri paalbum Simba Negavi. Ndinoidedzera futi kuti waiziva, waibata, hanzi wari bamba wairilekela waribata wariregedza, waabata kamasoko achona, wadzinzwa kuti mhanzi idzi dzakauya sei. Shuwa, aiwa, tinotenda madzimai. Ndambotaurawo kekutanga kuti waizoti pane vamwe vanhu, so wasvika uri murume ukanga waroora, vanhu vanongoona kuti kana nekastep kacho katochinja kekuratidza kuti wato munhu akaroora utonzonzi uyu akaroora, uyu ndokutsiga, kuona mazuva anaya atsiga. Madzimai munotsigisa vanhu, kutsigisa chaiko, kutsigisa. Hanzi dzungu rinopera kana waroora. Varume vachine dzungu, hamuzani maroora imi, roorai mutsige. Kufara kazedu mari yeZimbabwe, kufara zedu yezi. Aiwa, ndikutsanangurwa kuitwa mhanzi dzepaalbum Simba Negavi namukoma Devine Mukombwe vatinavo kubuda pa Unit J kwaseke kuchitungwiza uko. Yes. Takange takutombotaura nedzimwe nzvimbo dzatinozodzo muchitungwiza umu, ana Mabwe Road, ani uko kumatsime uko kuseri uko kunana makoni kwese uko wakabatai mukoma muri kumouchai, muri wezhira, muri wenzimbo. Aiwa, achitungwiza ndoiziva ana zengeza wese, zengeza 1 2 3 4 zengeza 5 zvese tokuziva wana seke kwese uko pabiko, patisingazivi isu tinopinda kwese ikoko. Right, mukoma Divine tikatitore kambo zuva repiri kanetsananguro yamapashua yekutirangaridza kuti kana tichine vabereki vari vapenyu ngativachengetei tichivaitira madanha ese, kwete kuzomirira kuti kana vashaika ndopawo kuzonotenga kasiketi rinodhura. Apa amai vangu vari kugara mumba iri kudzirwa nendove vachimirira kugeza nefeso, nguva iri kunaya inei ndopa vanotonotsvaga feso, asi kutsvaga tadzwa kwatengerana sipo yekugezesa kana mafuta chaiwo vakutogeza vachitozora mafuta ecooking oil panzvimbo kuti vanyasoonawo mafuta akati shuwa kambe kakakaka kane rudzidziso. Rega tikanzwe kambo makadi muri kutibata, tiri pachirongwa uchi pasina nyochi.
Africa amai amai ndokuuya kuhope dzangu ndipo pavakandiudza mwanangu ndakafa nechikumbo chokwadi here mwanangu kunditengera kofi rinodhura asi ndaigara mwimba yemapangu hembe chariyo yekupfeka yaivaoma ndikupfeke vava rino iri yekuti iwe uchenewo unditengera mafuta ekuzora ndave mukofini asi pandaiva mupenyu ndaizora ekubikisa makakomborerwa mune vabereki vaitire madanda avo vachiri vapenyu naye zvenyu makakomborerwa mune vabereki vaitire madanda avo vachiri vapenyu naye zvako vakakomborerwa unamai vakakurera ukakura vanoda kubatsirwa uwane zvako vakakomborerwa unamai vakakurera ukakura vanoda kubatsirwa uwane zvako vakakomborerwa unamai vakakurera ukakura vayeukewo vasati vaenda zvako vakakomborerwa unamai vakakurera ukakura vayeukewo vasati vaenda
It's on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Yezai, nepese pamunogona kuti muvachengete vachiri vapenyu kwete kuzongotenga zvinodhura voenda nyika dzimo. Yezai, nepese pamunogona kuti muvachengete vachiri vapenyu kwete kuzongotenga zvinodhura voenda nyika dzimo. Yezai, nepese pamunogona kuti muvachengete vachiri vapenyu kwete kuzongotenga zvinodhura voenda nyika dzimo. Yezai, nepese pamunogona kuti muvachengete vachiri vapenyu kwete kuzongotenga zvinodhura voenda nyika dzimo. muri yeZimbabwe ndezvekuti manzi dzichirira idzi uchibva wanakirwa nemagitara acho izobata masoko zvedi. Ngatizokoshesa vabereki vedu vakaitawo kuti tinge tiri panyika pano. Isusu tichazovawo vabereki tine nhaka dzatichasiyirawo vana tikavadzidzisa zvakanaka vanofambawo mune zvakanaka. Right, rikatifambe nebhora hanzi famba nebhora timu yakabayiwa. Mukoma Devine tomboti imimi mandivhizitira kaimimi handiti. Yes, ndibati sei favorite dish renyu chamunonyazoti mukoma Mafaro mukanyazondiorganizira kari take away ameno kana ka Chinese kana kuti pizza here ameno zvakamira sei pazvekudya apa? Pachikafu apa Devine anofarira sadza. Sadza is the best. Sadza nefish kunyanya. Ingava yakarostwa, ingava yekuboila iya fish inongondiitira so. Ndozofarira zvekare sadza nehuku. Ngati nemubora. Sadza nebeans. Naizvozvo zvinondiitira. Saka mukoma Devine havanetse kuentertaina sadza tinongobika sadza ipapapa tikatsvagawo kamukaka tozotiwo tubhinzi tozoti ishwa pasaidhi ndizo ka aiwa zina kuipa muri Zimbabwe kufara zvedu kapachirongwa chatinokunzirai muswitchano wega paZimnet Radio chirongwa munopona Mafaro Chat Promotions. Yes, Mafaro wacho ndini ndiri kunozwa ku DZ Studio South East of England paZimnet Radio yamunobata
kubata online pa www.zimnetradio.com. Musakangana usubscribe pa Mafaro Huchi, yes, pa YouTube uyeze ni pa channel ya Mukoma Devine Mukombwe zvakare iripo pa YouTube apa ndopa munokwanisa kuwana manzi dzavo idzi neku SoundCloud zvakare munokwanisa kudziwana ikoko muchibva madownload ikoko. Right, mune vanhu vamungade kukwazisa here mukati menguva dzino? Ndinoda kuti ndikwazise nekutenda baba vakandirera, vanova ndivo vakandibereka, baba Mukombwe variko kumusha uko. Ndichikwazisa zvekare nekutenda mukoma wangu Godfrey Mukombwe Cotton, vanova vakabatsira kuti album irori rizosvikawo pakubuda. Vane role yakakurisawo futi yavakaplaya ipapapo. Ndichikwazisa zvekare nekutenda King C mukoma Sifas Sibanda kubhekari uko kuma industry muno muchitungwiza, vakaplay a very big role again, zvekuti kudai vasirivo zvimwe kudai tisina kutotsikisa mumanzi iyoyi. Saka ndinokutendai mukoma King C. Ndichitenda zvekare amai vakandibereka, zvisinei nekuti vakazotisiya zvavo muna 2000, asi kudai vasirivo ndingadai ndisiri pano nhasi. Saka ndinovatenda zvikurusa. Ndichitenda zvekare mudzimai wangu, kutaura kuno kwandiri kutoita ndatombobikirwa kasadza izvezvi ndatsigira, saka nditori right, handina kana problem. Ndinokutendai my B. Ndingati ndo vanhu vandinoda kutenda ivavo. Kune vese vakwaziswa vese aiwa tinopa kutenda zvikurusa mukoma Divine. Inini wondokwazisawo vateereri nevatsigiri vese on your behalf zvakare, nevese vachazonzwa chirongwa ichi pa YouTube nekumamwe masocial media uko kwese ukokogo, kuna na Instagram kupi WhatsApp, nekuti tinoita maclips anotenderera futi kwese ikokogo, kuitira kuti vasingakwanisi kupinda pa YouTube vanozozvinzwira kuna na Instagram, yes, kuna na TikTok uko kwese tiriko kwese uko kuedza kushambadza vaimbi veZimbabwe shuwa. Right. Tafamba zvakanaka mukoma Divine mukati menguva ino. Ameno kana mwine soko kuvatsigiri, then mobva mazongooneka zvenyu nekuti tadhonza. Ndomukana wacho. Ndinoti kuvateereri nevatsigiri vese veAnaconda Boys, kune album randiri kugadzira izvezvi asi raakutopera zvaro. Saka November rikangopera takutotanga kuribatanidza neboys topinda mustudio. Saka tichange tichikuzivisai kuti rinobuda rini, asi pari zvino izvi hatisati taane mwedzi kana nezuva racho razvichabudirira kuti taburitsa album, asi tiri kugadzira. Kuvatsigiri ndinoti rambai, kudai mukaramba muchititsigira, ndinoshuvira kuti kudai mauya, ndinoti huyai mose kuAnaconda Boys, mutapirirwe, muteerere mimhanzi yeAnaconda Boys. Ndinovimba kuti inokukomborerai, inokudzidzisai. Saka ndinoti kudai mukaramba muchititsigira, tinongonamata kuna ivo Musiki kuti dai vakaramba vachitichengeta tose neuwandu hwedu, zvinoita kuti tigoramba tichionana muupenyu, tichitsigirana saizvozvo kuti tienderewo mberi, nekuti pasina imimi hapana Anaconda Boys. Isu titongori hove, imi ndimi mvura. Saka hove pasina mvura hairarami. Ndatenda hangu. Ndinokuonekai vateereri ndichiti muve nezuva rakanaka. Mimhanzi ndeyenyu, dekedzerwai nayo. Ndichitenda zvikuru sei kuna DJ Mafaro vandipa mukana iwoyu wekuti ndinge ndichinzwika pamhepo. Ndatenda.
saka muri yezimbabwe maibata ka maiziva kuti kuna mukoma Devine Mukombwe vanofamba nechikwata chinonzi Anaconda Boys, album ridzvaizva rinonzi Simba Negave rine 6 tracks. Sungura ikumberi kukumberi chaiko chaiko vari muchitungisa zvavo muindi J umu kumusha kuguruve kwamudhindo uko kwana muchirengi kuna mudhindo ikoko ndokumusha vanobuda nekuguruve uko. Tinotenda mukoma Devine, rega ndikutendei kuti hamuna mbondinetsa kubata. Ndakangotaura nawo kuti mukoma Devine ini ndinonzi Mafaro, ndinoita nezvakati ndikuda kukunzaiwo pachirongo changu. Hazvina kana kutombotora kana 2 minutes wasati wapindura, ndozvatinoda izvozvo izvi. Tobva tafambirana pasame level. Saka mukoma Devine chandinokuudzai ndechekuti namba yangu haichinje. Tinoramba tichibatana, zvitsva zvapo ndibatei, tinosumudzana tichienda kumberi. Mwari ari mubatsiri wedu, tichirarama nekuda kwavo tinoramba tichisumudzana. Tinodaira kuti pachava neukama wakatoti simbei pakati pangu nemi nenyaya yekusumudzana mukati memusambo iyoyi. Ndo chipo changu chandakapuwa, saka ikona izondirasisa mukange mazoburitsa zvitsva nditsvagei tizviendese pamberi. Muri yeZimbabwe ndinoda kukutendai paSeminary Radio. Yes, rutsigiro renyu runodadisa mani. Ndainanga chimbokuonai mese ndombokupai mazihagi mese kuti hagi nekutitsigira kwamunoita week in week out. Rega ndichiperekedza hurukuro yataita naikambo kanonzi waive uripi, kambo kavataura kuti vakanyorera mudzimai wavo. Yes, nekuti vakatsigiswa vakabva vachinja vakabarwa pasva pavakangorora. Muri yeZimbabwe tapirirwa nekambaka album riri kuwanika. Yes, paSoundCloud paYouTube riripo, kana kuti unokwanisa kundibata inini pa 07861783929 ndo namba yangu 07861783929 ndokukonekita na mukoma Devine. Saka zvazvinoitawo ndezvekuti vaisirawo mbichana chete yekuti vakwanise kuzodzokera mustudio. Album tobva takupa, handiri maona. Rega tikanzwi kambo waive uripi. With the best online station, Seminary Radio, bringing you nothing but the best.
kwangu kwese chimwe zvacho ndaingorasikawo asi maire vana vangu wandipa chimiro ngazvirambe zvakadaro kusvika mukufa kukura kwangu kwese chimwe zvacho ndaingorasikawo asi maire vana vangu wandipa chimiro ngazvirambe zvakadaro kusvika mukufa pandaive jaya pamwe pacho ndaizi hero rauya zvinto nemabasa angu zvaindishoresa asi maire vana vangu wandipa chimiro ngazvirambe zvakadaro kusvika mukufa pandaive jaya pamwe pacho ndaizi hero rauya zvinto nemabasa angu zvaindishoresa asi maire vana vangu wandipa chimiro ngazvirambe zvakadaro kusvika mukufa pandaive jaya ndaingorara mumashapini kuraradza nekutenga zvinodhaka ndichingopfachura asi maire vana vangu wandipa chimiro ngazvirambe zvakadaro kusvika mukufa pandaive jaya ndaingorara mumashapini kuraradza nekutenga zvinodhaka ndichingopfachura asi maire vana vangu wandipa chimiro ngazvirambe zvakadaro kusvika mukufa